Yes, KG6 kana kuti yaimbonzi KG6 Barracks, bharak remasoja ainzani King George 6 wekubritain. Hanzi kuti waiva kumana vakatora nguva refu yakadaro kuti vaite rename zvinhu zvakadaro. So iko zvino yakunzi chi Josiah Tongogara Magamba Barracks. I think it's the biggest military barracks in Zimbabwe, military base muharare in Zimbabwe. So muri Zimbabwe pane nyaya iri kunakidza iri kupinda kwatiri, nyaya iri kupinda kwatiri, ende nyaya iyi its all iri kutenderera around mwana wapresident Dambudzo Mnangagwa Mpana Shon anova also ari military. He is what, a major general, brigadier what, he's a major what, yeah. So chii chiri kuitika muri Zimbabwe, zviri kunzi Shon wakasvika nezuro kumabarracks achida kupinda. Shon wakasvika achida kupinda paya paya. Something was happening which is like a meeting. Takambokuudzai nezvesecret meeting iri kunzi yakaitwa nemagenerals. So Shon zviri kunzi wakasvika achida kupinda kumabarracks because of strategic meetings akadaro ari kunzi all of a sudden he's being excluded in some of those meetings because anenge ari nzeve nemaziso apresident Mnangagwa. Because Mimi, what do you think? Why do you think President Mnangagwa chose kuisa mwana wavo kuarmy? Maybe he chose himself kuti hainoda kujoina army. I think so, but at the same time it's an advantage for President Mnangagwa vanobva vadi vamushandisa semaziso avo mumilitary. So manje muri yeZimbabwe kana imi mukazoona mukomana achinzi avharigwa panze sezvatiri kunzwa izvi, tiri kuda kuuya kuzonzwisisa kuti chii chakaitika. So zviri kunzi zvakaitika ndezvekudai. So muri yeZimbabwe ndezvekuti mukomana anga asiri scheduled, it wasn't planned kuti Shon must show up because panenge pane maprotocol ari kushanda nditi certain level of military ranks, military commanders and certain experienced military commanders, they are holding these strategic national security meetings handiti vachiita zvavari kuita. And Shon ari kungonzi he showed up, he just showed up. Vanotaura vanenge vachikudza kuti because something, because right now muri Zimbabwe President Mnangagwa seemed to be trusting no one. He seemed to be trusting no one. Muri Zimbabwe toda kuti tikutaridzei something. So many changes have happened, and these changes are happening in serious arms of the government, ukaona mukuru wemaCIO achinzi adzingwa, ziva kuti the president security can be allegedly argued kuti it's compromised muri Zimbabwe. And remember, toda kuti munzwise, because pana vanhu vanenge vakulose focus, people vanenge vakutanga lose focus, like achiti pana vanhu vari kulose focus echida kuti people no longer connect the dots. Like pakabudikira comrade Geza vachitaura zvavakataura muri Zimbabwe, do you remember what happened papa? Right, toda kuti tikuremind, tichadzoka kunyaya yakashoni, but so that you no understand. So remember, comrade Geza vakabudikira vachibva vataura nyaya 31 March. Remember, munhu akabviswa akashiftwa position at that particular time anga ari the general weZimbabwe National Army. The general weZimbabwe National Army aiva anova nhamo Anselam Nhamo Sanyato, General Sanyato. Do you understand the significance of comrade Geza? Do you understand what my claims aiclaimiwa nacomrade Geza achitaura zvemakampani akashiftwa akamuvha akadii? Do you understand that it start to hold ground, it start to become real kana pachizonzi comrade Geza vataura poshiftwa a whole general weZimbabwe National Army, the biggest army of the ZDF, the biggest arm kana kuti ruoko rweZDF? Do you understand that part? And then muri Zimbabwe Comrade Knox Chivero sits on the same position ya Comrade Geza and he speaks kuti there was an attempted fake coup that failed, and then the next thing chamunonzwa ndechekuti mukuru wemaCIO abviswa panzvimbo. Right, isusu pano totanga kutaura nyaya idzi, vanhu vakumanya kuti muri kuzwa nakupe muri kai tiudze munhu iye ari kukuudza. Right, tokuudzai munhu ari kutiudza kuti vatambe naye, muruda kuti atambwe naye, muruda kuti aite sebenzi kunzi imimika. Right,
So Sean muri kuona kana kuchinzi Sean anga achinda kupi ku KG6 Barracks kuJosiah Tongogara Magamba Barracks, because kwakune mameeting ari kunzi ari kuitwa ikokoko ekuti President Mnangagwa doesn't know kuti what is happening. There are regular meetings but in those regular meetings President Mnangagwa and his faction no longer understand what will come out of these regular meetings, because the more people yavanosangana vari voga, the more they talk about it. The elephant in the room. What do you think about Chunchon's amendment bill number 3? What do you think about restatement kuti army, rather than the army to defend and uphold the constitution, army agunzi now must just act in accordance? What do you think about that? And the more people have, the more soldier have that kind of conversation, the more my commanders have that kind of conversation, the more they agree with each other. No, this thing is bad. Ndo zvisiri kudiwa naPresident Mnangagwa. So he's trying to plant his people everywhere so that that kind of conversation never happens. But mukomana ari kunzi wakavharigwa pazhe nezuro KG6 Barracks, ari kasvika achibva abvunza zvaada kubvunza, masoja anga aripo anga ari gadha, akabva amuudza kuti no, we don't have you on the list kuti unoatenda that kind of meeting, you are not on the list. Ndobva vamubloka mukomana, ndobva atombozama kuti this and that, but zviri kunzi masoja angoti no, isusu we are following chi protocol. Zviri kunzi masoja angoti isusu we are following protocol, right? So murezimbabwe tikuda kuti muunderstand something at this stage. So maona imimi for the first time Zvigananda, ZANU-PF pachayo have started speaking against Zvigananda, something that have never happened. The biggest Zvigananda Wikino Chivayo, the biggest Zvigananda kuda kwasheta Gwirei. Mure Zimbabwe vakataura vana Knox Chivero vakati vakomana muchamhanya vakati ma-enemies of the state. Then mazimbabweans akati vanenge vakungonzwa senge vari kungodzokorora mashoko vana Knox Chivero, but vakomana vakati no, isusu hatibiki mbodza, tinobika richiibva. Mure Zimbabwe takakuudza kuti zvinoitika ndezvekuti kana pakajaragwa, you would think that everybody is on Mnangagwa's side. But once people start speaking, you will be surprised by who actually is against. It's not about being against Mnangagwa as a person, but it's against his ideas and ideologies. It's against his, way of handling things. Like, anenge akazvitenderedza nevanhu vakafanana naWikino Chivayo, akazvitenderedza naNatagwirei. And these guys, they might be like, vanenge vakatogara kwavari vana Wikino Chivayo achiti, but people, why are people so jealous? Like, why are people fighting us? Why do people think of this of us? Isusu tingoriwo ma-successful people. I don't think so, boys. Imi munozviziva zvamuri kuita, munoziva kuti muri kuhwedera padhuze nemari yenyika, and then moipersonalize. And at the end of the day, it's like a simple thing zvamaita, and you'll be asking yourself, but kana kwakuchinzi iwe ndiwo wasvika paposition ino waita sei? But you see, in this life, ndinoona zvangu vanhu vachida kushandisa kamwe kahukama katinako semazimbabweans, kamwe kakubatana katinako semazimbabweans semhuri, kuti tingoregererana. Andinonorwisa kungoti haiwe maniwe corruption ingori corruption shamari, corruption iri everywhere, haiwe chichichi ndangoitawo mukana rega ndipushe 4 maRolls Royce, zvinhu zvinongoitika, Mwari wandivhurirawo, mukuru wemazuva, chichichi. Handiti kamwe kakungoda kurerutsa zvinhu, yet at the end of the day that corruption iyoyo ndo iri kukonzeresa kuti mamillions evanhu vatambure. We will not tolerate corruption based on church or anything. We will not. Because life mure Zimbabwe iyi yatiri kurarama, ilife yezvishandwa, it's a material life. We need to eat food to survive. Kana ukatorega kudla chero ukanamata sei uri kufa nezvara. Do you understand? So we have to use my principles, my laws, well-known laws anoshanda to manage physical resources, and those laws include no corruption. Do you understand? So we need to strengthen those laws. Without corruption and etc mure Zimbabwe zviri kufanira kumiswa.
maresources omanagwa nicely. So tiripo pano pamuzinda wevanhu mureziva patinotaura nyaya dzakakosha, nyaya dzinoshepa nyika, dzinovaka vanhu, dzinoita zvese zvakanaka, patinokupai maupdates about the important things. So please stay tuned, stay subscribed, stay blessed, and thank you for watching.